Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so: I want to admit kuti ndiri munhuwo anotorarama ndichiita zvekutengesa. Kuti ndinge ndichizosvikawo pakutengesa muviri wangu, ndakauyawo kuno kuSouth Africa apo pandainge ndichiri nemakore 16. This was after ndatiza kumba, because pandainge ndichiri kuZimbabwe ndainge ndakametiswa naticha vangu. Saka ticha vangu ava ndakati ndavaudza kuti ndainge ndabatira pamuviri. Ivo vainge vakandipromisa kuti vainge vachida kundiroora. Saka takati takagara mumotikari mavo ndavaudza kuti ndava nepamuviri. Ameno kuti vakapindwa nemweya wakaita sei. Vakabva vanditi, iwewe uri hure remakoko. Ndinozviziva kuti unogara uchingokwirana nemamwe mateachers. Vakabva vazotanga kundirova, ende ivo vachindirova kudaro sei ava vainge vachinditageta padumbu rangu. Vakandirova nezvibhakera kuda zvinosvika 5. Zvavainge vakaita ndezvekuti vakatanga vandibata ruoko rwangu. Saka vakati vandibata ruoko rwangu rwekwa left, since ndainge ndakagara kupassenger seat. Saka vakabva vabata ruoko rwangu rwuya ndokubva vari monyorora zvekuti ruoko rwangu vainge vachirushandisa zvekuti vainge vachindidzipa neruoko rwangu. Saka ndainge ndisisina kana control. Saka vakabva vazotanga kundirova neright hand rwavo, vachindirova kudaro mukoma. Ndakangonzwa kasharp pain. Kapain ikako kainge kachirwadza zvisingaiti. Ndokubva ndatotanga kubleeda. Ndakableeda ndirimo mumotikari mavo. So ivo vachindirova, I can now see kuti munhu ainge achitoda kutoti pamuviri apo pandainge ndiinapo pange pachizobva, because vakati vandipedza kundirova kudaro, pandakatanga kuchema ndichiti ndiri kubleeda, mandirwadzisa, mandirova zvinorwadza. Then ivo sevaya vakabva vandidzinga mumotikari mavo, vakabva vati tseke kahure, buda mumotikari mangu, and he then cursed me. Vakabva vanditi, iwewe ndakuona kuti uri hure remakoko, haufi wakapinda mumarriage. And that case, I think that it is still operating in my life, because each and every man wandinenge ndichidanana naye, kunyange zvangu ndiri munhu wekuti ndinotengesa muviri wake, but still that problem I am still facing it in my life. Kuti hapana murume wandati ndadanana naye asingazondituke kuti ndiri hure remakoko. Ndadanana nevarume vanobva kuDRC, varume vanobva kuNigeria, varume vanobva kwedu kumusha, nevarume vemuno muSouth Africa. There was even a guy uyo ainge ari mupurisa, ainge akanditora akati iye ainge achida kuti ndinge ndichizova mudzimai wake. Iyewo ainge pick up from the streets. At that time ndainge ndichiri kuma 18 years. Akabva ati ainge achida kundiroora, but zvaainge ava kuita manje ameno kuti yainge iri mhepo yakashata here yaipota ichimubata, because aitombopota achindivhundutsira nepfuti yake, but zvaaita ndezvekuti aibvisa mabara ose. Then paya patinenge tichitukana paya aibva azotora pfuti yake. Ndaitonzwa pfuti yake ichitorira, akatondinongedzera mumusoro so. Ende aizoti kana adaro aibva aita sekunge munhu anenge angovhunduka, like munhu anenge ari possessed over, azoti sorry, never mention this to anyone or even your friends. Usafa wakavaudza kuti ndakutendekera nepfuti. But aingoramba achingodzokorora this behavior. Kudzamara ndega ndazoona kuti it is far much better kuti ndingoramba zvangu ndichiita zvechihure, ndichingoziva kuti mumwoyo mangu hapana kana murume uyu wandinenge ndakaisa mukati memwoyo wangu. Saka ndakati ndarwa kudaro nasevaya ndableeda, ndokubva ndadzokera kumba.
but mukoma, my mom then found out kuti I was bleeding. Saka ivowo havana kuzvibhelievha kuti ndainge ndarohwa. Vakabva vati hakuna munhu anorova mukadzi waanenge amitisa kusvika achizobva pamuviri. Vakabva vatotanga kutosaidirana nasei vaya because this relationship yainge ichitozivikanwa naamai vangu, and at that time sei ava ndo vainge vachitondibhadharira school fees as well as paying for our rent because my mom was a single mom. Saka mama vakabva vatotanga kusaidirana nasei vakatoya kumba kwedu ndokubva vatokremera imwe nyaya yavo yavakakremera. Vakabva vati inini ndainge ndichidanana nemamwe maticha pachikoro. Vakabva vati it was very painful because ivo vainge vachida kundiroora. Amai vangu vakabva vatondirova instead yekuti ivo vange vachinzwisisa situation yangu. Ndichirwara kudaro mukoma ndopa ndakabva ndazotiza pamba. Ndakati ndatiza pamba ndakabva ndangoenda mubhawa, ndikabva ndanogara mubhawa muya. Saka ndakati ndakagara mubhawa muya ndichingochema, then there was another woman who approached me. Mukadzi uya akabva azondibvunza kuti why is it ndainge ndakangogara mubhawa apa ndichichema. Akabva andibvunza kuti vabereki vangu varipi. Then I explained the situation to her. Akabva azonditora mukadzi uya akabva azotanga kugara neni. Mukadzi uyu zvaainge ava kuita ndezvekuti iye akabva anditi nezera rangu ndaikwanisa kuzosungisa vanhu, saka ndaifanira kuti ndinge ndichingoita zvokungotsvakirwa maclients ndiri kumba. Saka aingoti kana akabuda iye ainge akanditengera foni, aibva azondiudza kuti nenguva dzakati pane munhu achazouya achizondiona. Apa mukadzi uyu mari yose ainge achingoichkorera pahomwe, aingondipawo mari yekungoti enda unotenga zvaunoda, but mari yose iyo yainge ichibhadharwa nemaclients ainge achityorera pahomwe. Maclients awa aizotouya kwandiri vasina kana mari, vobva vandiudza kuti vainge vapa iye mukadzi iyeye mari. So ndakati ndaona kuti panapa ndainge ndichishandiswa, handina kana kumbogara kwenguva yakati rebei. Ndakati ndaunganidza tumari twangu ndikabva ndazongotaurira nawo neumwe truck driver uyo aimbopotawo achiuya kuzondikecha, wandainge ndangozivana naye kwekanguva kapfupi. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuenda kuSouth Africa. Akabva ati akabva azouya achinditora ndokubva azonondidropa kuSouth Africa. Ndasvika muSouth Africa I did not know anyone. Ndainge ndichingodzungaira ndichingotenderera sezvo ndainge ndiri munhu wekuti I was used kukechewa nevanhurume. Ndakabva ndazongotsvakawo pabhawa randakasarudza, ndikabva ndazongotangawo kungoita zvekukechesa. Saka pabhawa ipapo pandainge ndichigara ndichienda ndichinoita zvekukechesa painge pakazara maZimbabweans, ende vaZimbabweans ainge akazarapo vainge vari vanhukadzi. Saka very quickly ndakabva ndazotsvakawo rumu yangu, ndakaita zvekutsvakirwa. Ndikabva ndatanga kugara in that community. Nekufambawo kwenguva mukoma ndopa ndakabva ndazosangana nemupurisa uyo akambonditora achiti iye ainge achida kundiroora, but akabva azotanga kundishungurudza manje. So mukoma, from there on ndakabva ndazongoona kuti it was far much better kuti ndinge ndichingoita basa rangu iro randainge ndakasikirwa naMwari kuti ndinge ndichiita rekuzvitengesa muviri wangu. But pane rimwe zuva mukoma randisingakanganwe. Zuva iri mukoma zvakaitika musi iwoyo ndainge ndichitongonzwa usimbe hwekuti ndinge ndichienda kubasa, because at that time pane kamwe kanzvimbo so kandainge ndabata. Kanzvimbo aka kwainge kuchipaka matrucks as well. Paiva nekamwe kabhawa kainge karipo padhuze neipapo patainge tichirenka zvedu. Zvataita ndezvekuti waingomira pamadziro, so then kana uine macustomers ako aunenge uinawo maingorovera madhiri enyu makangomira pamadziro ipapo. Saka on that day mukoma takatomira negirls rangu, pakabva pazosvika imwe motikari iyi yainge yakanakisisa zvisingaiti. Then pakabva pazobuda umwe murume akabva ati iye ainge achida munhu wekuti ange achifara naye, but inini vanhu vanobva
areas ekunigeria ndiri munhu wekuti ndakagara ndatongovatya zvangu. Yes, vamwewo vaigara vachingondikecha, but kuvatya ndakagara ndichingovatya. So on that night murume uya akati afamba achititarisa ndokubva azosvika pandainge ndiri, akabva aseka, akabva ati this one na sharp now, akabva anditi nditevere motikari. Ndakabva ndazomutevera kumotikari kwake kuya. Takati tasvika kumotikari ndokubva tazoenda kumba kwake. Mukoma kune vanhu vanorarama upenyu hwakanaka. Takati tasvika kumba kwake mukoma, it was just a small apartment, but takati tichinopinda muapartment make ndakabva ndaona kuti ainge achigara ari oga, even though iye ainge achiti hanzi ane mukadzi wacho hanzi muSouth African, but ainge akangoroorera muSouth African uyu kuti ange achikwanisa kuzowana chitupa. Akabva atanga ndiudza nyaya dzakawandisisa, achindiudza iye kuti mukadzi wake uyu ndiye anomuitisa zvimwe zvinhu zvinorwadza because munhu asinga appreciate, ende vainge vakaita mwana wavo 1. Saka hanzi anoshandisa mwana iyeye kuti ange achimublackmaila, ende anogara achidhimanda mari yakawandisisa kubva kwaari. Ndakabva ndati dzevaviri handidzipindiri. Ndo zvandainge ndakadzidza zvangu pabasa rangu iri kuti as long as client yandibhadhara, changu chandinofanira kuti ndinge ndichiita ndechekuti ndinofanira kungofadza client yangu. Zvakawandisisa handaifanira kuti ndinge ndichizozvibvunzisisa. So mukoma takazoti tava kuenda kunorara, ndakabva ndaona kuti murume uyu munhu wekuti ainge aine sikarudzi yainge yakakurisisa, sikarudzi yainge ichirwadza. And one thing that I noticed is that sikarudzi yake iyi hongu yainge yakakura, but the moment yaakazopinza sikarudzi yake mukati mangu, ndakabva ndanzwa kuti sikarudzi yacho yaita sekunge yainge ichipambirwa, yaita sekunge yainge ichipomberwa mweya, yakakura kusvika pachinzvimbo chiya chekuti it was no longer comfortable. Kunyangwe iye kuita bonde neni ndaitoona kutoti munhu zvake ari kuita bonde neni, but ainge achirwadziwa because ndakati ndakamutarisa so ndakabva ndaona kuti kufinyamisa kwacho kwaainge akaita face kwainge kustombori kufinyama kwekuti munhu ari kuenjoya zvaari kuita, ainge achirwadziwa achigomera. Saka ndakabva ndati ukaona munhu achidai zvinoreva kuti anenge aine chirwere chepabonde. So throughout that process I made sure kuti protection ainge akaripfeka. Mukoma throughout the night murume uyu aiti pose paya paanenge ava kuda kuenda kunoproducer aibva aridza mhere iyeye not yekuti munhu ari kurwadza, mhere not yekuti munhu ari kunakirwa nezvaari kuita, but yainge iri mhere yekutorakidza kuti baba ava vari kurwadziwa. Takangoita bonde mukoma only 3 rounds, then dzakazoti dzava kuma 12 ndo pandakabva ndazoona kuti murume uyu ainge abatirwa nehope. But chakandinetsa mukoma ndechekuti kunyangwe zvake ainge abatirwa nehope, sikarudzi yake yainge yakati twasa kumira. Chakaita kuti ndinge ndichinotisa kuti sikarudzi yake yainge yakati twasa kumira, tainge takatofuka zvedu masheets because kwainge kuchipisa. Saka ndakati ndapepuka, ndo pandakabva ndaona kuti no mani, chinhu chakabaya shiti kudai yainge iri sikarudzi yake. Ndakabva ndavhura shiti riya ratainge takafuka zvinyoronyoro. Mukoma zvandakaona pasikarudzi yake zvinhu zvakandivhundutsa because ndakaona zvinhu zvandakaona pasikarudzi yake zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa. Ndakaona masvosve awa ainge asina kuwanda ende ainge ari ekala yeblack, mamwe aya akaita mazohombe aya aibuda musikarudzi yake, aita sekunge sikarudzi yacho ndo wainge utori mwena wemasvosve iwawo. Aibuda achipinda achibuda achipinda mukoma. This thing it happened, ndakazvitarisa. Then ndo paakabva azongokaruka avhunduka. Ende chakandityisa ndechekuti
akangomuka sezviya zvinoita undertaker wekuwrestling, akangomuka kudai ziso rake rainge rakaita kuvhurika, risingabwairi, risingaiti sei, akabva angotendeudza musoro wake, akangoita zvokungocheuka kudai, ndokubva anditarisa asingabwairi kudaro, ndokubva angorara zvekare mukoma. Sikarudzi yake yakabva yatanga kusvava, ende yakasvava very fast, then ndokubva atotanga kutoridza ngonono. Mukoma, kuti ndinge ndichitiza, ndakaona kuti painge pasingatiziki, because pacho paainge achigara pacomplex pacho hawaingobuda like zvokungobuda, just like uri kuda kungobuda. Ndakatadza kana kurara, ndakabva ndaenda ndikabva ndanogara pane kamwe kakauch, ndakamutarisa. Haana kana kumbogara apepuka kubva nguva idzodzo kuzonosvika kuma7 dzemakuseni, ndo paakabva achizotanga manje kushanyarika. Asi usiku hwose ndakati ndakamutarisa mukoma, ainge asingafemi, ainge asingaite sei. Then the next day mukoma, ndakatya, ndakanzwa ndichitya kuti ndinge ndichimurakidza kuti pane zvandainge ndakaona pasikarudzi yake, as in masvosve achibuda achipinda, ndokubva andipa mari yangu, ndikabva ndazodzokera zvangu kumba. So mukoma, ndakazoti ndadzokera kumba, ndakangotanga ndichanzwa kamwe kakusosonewa, so kakusosonewa kaika yake kuti iwewe kuti unge uchinzwa kuti wavabo hunge watosangana neumwe munhurume, ende kakusosonewa kacho kainge kasingatombodi protection at all, kaitoda yakatodaro yeke. Mukoma, ndakararama kwenguva refu ndichingoti zviya kana ndikasangana neclient, nekuti mukunokechewa kune vamwe varume vane musikanzwa, uya musikanzwa wekuti kana akafungidzira kuti wakarivara anonyepedzera sekunge anenge achipfeka condom, iye pasina chaanenge achipfeka, obva atongokurova yeke. Saka mukoma, neniwo ndainge ndava kungonyepedzera sekunge nditongoriwo bharanzi, riya bharanzi rekutoti munhu aingoti kana akaisa yeke, inini ndobva ndatongoti at least nhasi ndawanawo anokwanisa kundikwenya. Ndainzwa paya pekuti kana sikarudzi yake painenge yakabaya chibereko changu, ndainzwa kamwe kakutonhorerwa, so the moment yaanongorasira mbeu yake, ndainyasonzwa kuti kakuvavirira kaya kanenge kava kubvumirira. Then kakuvavirira kaya kaibva kazodzoka 2 days or 3 days after ndabva mukudiridzirwa nemunhu wandinenge ndasangana naye tisingashandise dziviriro. Ndakararama kwenguva yakareba mukoma, ndichingonzwa kakusosona ikako. Ndakabva ndazotanga kubuda mamwe mapundu andisingakwanisi kana kurondedzera kusvika muzuva ranhasi kuti mapundu iwawo andakabuda mapundu akakonzereswa nei, nekuti sikarudzi yangu yakasvika pakuvhara. Munoona matama aya esikarudzi akasvika pakunamirana nekuda kwemapundu acho andakambobuda, but ndakazorikavha zvangu, but kuzonorikavha handina kurikavha through chipatara. Ndakabva ndazotanga kufamba, ndipo pandakazobatsirwa, but ndakatambudzika kwenguva yakati rebei. Ndo confession yanguwo iyoyo mukoma Nashi. But the men that I blame ndevavo sei avo vakandipa pamuviri, mushure mekunge vandipa pamuviri vakabva vazondiramba, because dai vasina kundikanganisira upenyu hwangu, zvimwe kuda ndingadai ndisina kana kuzombosangana nezvose izvo zvandakazosangana nazvo. Hey, dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, such a painful story.